Panguva ine zvirodzo kuti vanhu havasina tsitsi hwanei mutungamiri wenyika pamwechete with the ruling party ZANU-PF. Noda kuti vari kuonekwa kunzi people who are surrounding President ED Mnangagwa ndo vanhu vari dangerous. Panapa pane a video rinotekewa pama-independence celebrations. Panapa runyaya kufokesa nenhau dzeimpeachment kuti aiwa truly mutungamiri wenyika panguva ino aiwa akufanira kunzi achinzi achizorora nokuda kwokuti right now they are just forcing him, they are redirecting him panenge abuda aiwa in the rail. Samira mashuka budanyirwa pada upload subscribe or like on the bell icon. Inini emanoposta this video pahendo pake rinoonekwa kuti mutungamiri wenyika achisvika or he just followed the first lead auxilia Mnangagwa instead of going for an inspection. I know a lot of people took this post as a joke, but I'm concerned. You guys are not paying attention to what is happening. ED got lost on the video below and was following his wife until she told him to go and inspect the guard. Secondly, the speech was as flat out stuff written on the paper. The ED, we all know, till pause and to take a wipe at his opponents, leaving us with words to joke about all month that follows. This new ED is vulnerable elderly man being used by Zvigananda for his signature to loot the country dry. I'm not convinced that he has full mental capacity to make wise decisions for the country. Ndomba kwabuda pana pachitaura kuti aiwa mutungamiri wenyika panguva idoi angoshandiswa nezvigananda vachingomuforsa kuti asaine aiwa maletters kuti vakwanise kuluta. Panapa this video ari kuzama kutaura pashuke kuti aiwa mutungamiri wenyika panapa akungoshandisiwa nokuda kwokuti aiwa his full capacity aiwa yekuramba achitungamira aiwa nokuda kweage aiwa apasisina nokuda kwokuti right now anenge achitoda kutoredirectiwa even his speech anga achingoverenga but akuti muno zvinozikanwa nevanhu mutungamiri wenyika anosimboti achiita speech yake anombomira ombouya ombowaipa muromo wake omboita kana mamwe majokes munongomuziva kuti vanhu vanotombomuti aiwa is a content creator dzimwe nguva vachinakirwa nemutungamiri wenyika notoda kuti anosimbotaura majoke ekuti raitotora kana kuti gore rese vanhu vachingoti ndodya zvangu muriwo ndo mashuka auya panapa tagwa naLin M achiti aiwa uyu asiri mutungamiri wenyika watinoziva. Imbodzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Penda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell.